ndo watotiunza pano, ndo wakatotidyara pano. Otungwana nguve kuna Mwari tibatsirei. Chiripo chamakandiisa mamandiri. Chiri chipo ndiri mudziyo wemhando ndiitewo mudziyo wakamira kukudzai mimi kwete kunyadzisai mimi. Amen. Even kushumira kwedu zvichida kunogona kuchinja mukati mechechi, kudzimba kumabasa. Mumwaziyo takatongomirira parudo chete, kuratidza rudo nerudo rwese. Amen. Kupa chako mumwe ndo basa rake, chipo chitori maari. But mumwe haziziva anongoti ndazonyanya kupa stereka. Amen. But kana Mwari watibatsira, tamira panzvimbo mumwe nemumwe. Tamira semidziyo mumwe nemumwe. Chechi inogona kukura, chechi inogona kusimba. Amen. Nesuwo kunopafadzwa kwedu hakunetse nekuti tiri panzvimbo dzedu. Asi mangwana yotaura nguva kuna Mwari tibatsirei. Ndimi munoziva mhando yomudziyo wandiri. Ndibatsirewo ndigowa mudziyo unogona kukurumbidzai. Mudziyo unokosha kana tichitariswa muimba yenyu. Kwete kukosheswa nevanhu kunyanya, kukosheswa naMwari. Regai tinamate. Baba, muzita raMambo Jesu, ndinokutenda, tinokukudzai samasimba. Imimi wakatidana nenzwi rekure. Imimi wakatiziva. Baba, tinonamata, tonyengetera kwamuri mutsvene. Imimi wakatiumba neruoko rwake. Imimi makatiziva tisati tasikwa mumatumbo ana amai. Imwe nenguva Baba kuna Faro munotaura, for this purpose I have created you. Mangwanani ndinonamata mutsvene, nekuti chinangwa chiripo samasimba pamusoro pemumwe nemumwe. Chikonzero chiripo Baba pamusoro peupenyu hwangu. Chamakatisikira Baba, chamakatigonesera, chamakaita kuti Baba tikuzivei, chamakaita kuti tive munzvimbo ino. Nochandinonamatira Baba, let it manifest, oh God. Tibatsirei mumwe nemumwe Mwari. Zvichida Ishe, tingaonekwa takagara takamirira Baba panzvimbo dzisiri dzedu. Chatinozwisisa ndechekuti zvipo matiri makaisa Mwari. Batsirei kereke yenyu. Tiri kudawo midziyo ichamanifesta Baba munzvimbo dzayo. Tiri kudawo midziyo Baba icharumbidza imimi. Tiri kudawo kuva midziyo Baba yakamirira kusimudzira imi. Mangwanani ndinonamatira kereke yenyu Mwari. Zvichitangawo nemandiri timisewo panzvimbo. Zvichitangawo nemandiri Baba tipewo shungu pane zvamakaisa matiri. Tinonamata Baba nemuzita raJesu, kwete nesimba redu, kwete nenjere. Sezvamunotaura kumuprofita mukati asine mweya waMwari. Tiri kutaurawo Baba nyasha dzekugona kunzwisisa zvamakaisa matiri. Sisi Baba dzekugona kuva midziyo nyange yakamirira kukusimudzirai nekukurumbidzai. Tinonamata mangwanani aresho madzishe, mweya mutsvene zviite nematiri. Tibatsire Mwari, tibatsire Mwari mweya mutsvene, kuzadzikisa chinangwa chatiri munzvimbo ino, kuzadzikisa chinangwa chamakatisira muimba ino. Baba, tinonamata kwamuri samasimba. Tiruramisei, tishambidzei. Baba, mangwanani tinonamata, tiruramisei, tishambidzei. Tibvisei utera, tibvisei nungo, tibvisei kudududza, tibvisei mweya nyange wokutiza. Tinoda kumira panzvimbo. Dzoreredzai, dzoreredzai Mwari. Baba, muzita raMambo Jesu, mangwanani tinonamata. Ndiri mhando yomudziyo upiko Mwari? Ndiri mhando yomudziyo upiko Jehovha? Kana makazvitaura kuna Faro mukati, chinangwa ichi ndakakusika kuti zita rangu risimudzirwe nekuparara kwako. Changu chinangwa ndechipiko munyika yavapenyu? Changu chikamu ndechipiko muchechi yenyu Jehovha? Tibatsirei samasimba, tibatsirei. Rimwe zinyekenyeke Baba, kusanzwisisa kwedu, kumwe kudududza kwatinoita inyaya yekuti hatisi kunzwisisa. Asi tiri kunamatira Mwari mweya mutsvene mangwanani ano. Tizarurire patakamira, tizarurire mapositions edu, tizarurire zvikamu zvedu Ishe. Zita renyu rikudzwe,
rigopuwa mbiri sezvamakatiita mitezo mukereke yenyu kuti imwe inzeve, rimwe iziso, rimwe igumbo, mimwe minwe. Tibatsirei tamira panzvimbo dzedu Mwari. Makatendeka makarurama munozviita. Tiri kudawo nyasha dzenyu pachinhu ichi. Tiri kudawo kubatsira kwako Mwari Mweya Mutsvene pachinhu ichi. Tiri kuda kudzidzisa kwako Mwari Mweya Mutsvene pachinhu ichi. Tigonesei samasimba. Tigonesei. Zvichida Baba tingapedza nguva tichimhanyisana nemhepo. Zvichida Baba kuita kwose kwatingaitira pasina nekuti takabuda mukosi yedu Mwari. Mweya Mutsvene ndiwo watiri kukumbira. Takakupuwa sechisimbiso. Wakanzi kana wauya uchatidzidzisa. Tidzidzisawo pachinhu ichi Mwari Mweya Mutsvene. Tidzidzisawo pachinhu ichi Mwari Mweya Mutsvene. Enlighten us in our position in your house. Tibatsire Mwari Mweya Mutsvene. Mangwanani tinokutendai. Munozviita Mwari. Tiri kuramba nekukanganwa Baba. Mazuva ataizvitarisira pasi. Chitibvisai mweya wokutya. Chitibvisai mweya wokunyara. Kuzvikudza chaiko Mwari tibvisei panzvimbo iyoyo Mwari. Tigomirawo panzvimbo kuti zita renyu risimudzirwe. Kereke yenyu igogona kukura. Mangwanani maita basa. Ndinokutendai ndinokukudzai samasimba. Muzita raMambo Jesu Mweya Mutsvene. Takumbira chinhu ichi. Tibatsirei. Tigowa mudziya muchashandisa. Yakakosha muimba yenyu. Mitezo yakakosha pakubata kwayo. Viri nekukudzwa zvipuwo imi. Maita basa Baba. Maita basa Mutsvene. Tinokutendai Mutsvene muzita raJesu. Amen. Amen. Ndotenda Mwari. Dai Mwari vatibatsira. Taramba tichitsvaga kuva midziyo yakakosha muimba yaMwari. Amen. Pamwe pacho zinyekenyekera tinoita inyaya yekuti pachedu hatitombozvikoshesa. Amen. Patikazvikoshesa nekunzwisisa kukosheswa kwatinoitwa naMwari, zvichida tinoenda kure uye tinogona kukwira chako chaiko nekusimba pakunamata kwedu. Mwari vatibatsire. Mangwana rega tiwane nguva yekunamata kuti tinamate pamusoro pesesi yatikatarisana nayo mangwanani ano. Imwe nenguva munyoro wemapisarema anonyora akati Mwari varindiri veguta kana vakarindira musipo zviro kwazvo vanorindira pasina. Moses imwe nenguva aita encounter naMwari anoti kana uvapo hwenyu usingaende nesu zviri nani kuti tisaende. Pangoti tingoita munamato mangwana kuti Mwari tibatsirei. It's easy for us to come Sunday in Sunday out. Samazuva ese tichipedza totobatsirana kurongedza macheya samazuva ese, asi uvapo hwaMwari husipo. Amen. Patimbwana nguva muna Mwari tibatsirei. Uvapo hwenyu ndo watiri kukumbira. Amen. Kana taungana muvapo hwaMwari, zvimwe zvirwere zviri kutinetsa zvinotiza in God's presence. Amen. Deliverance hombe kuva muhwapo hwaMwari. Amen. Dzikiriro inouya muhwapo hwaMwari nekuti hawana Mwari akwana zvose. Ngatiwane nguva yekunamata Mwari. Tibatsirei mangwana nayo. Sunday yakapfuura yanga iri last Sunday. Hino itori Sunday yamatotipa. Ine zvamakatogadzirira. Amen. Togona tatouya tine pfungwa dzatinadzo mumaringe neservice. Asi Mwari vane zvavanazvo mumaringe neservice. Kuti Mwari tibatsirei. Chatiri kuda uvapo hwenyu. Last week inotenda nemaquestions aibvunzwa. Pamwe pacho vanenge mibvunzo yese yainyanyopindwa yaingonzi bvunza Mwari. Mwari ngavataure kwauri. Mumwe akapindwa zvikanzi ndo wakatera akati Mweya Mutsvene akataura kwandiri. Amen. Kana achitaura kune vamwe, what more, why not neniwo? Amen. Anotaura Mwari. Basi panguva chose ufanira kunamata kuti Mwari tibatsirei. Uvapo hwenyu. Uvapo hwaMwari pawakaburuka paMozisi akumbira, hapana akatadza kusauona. Amen. Munhu wese akauona. Kana uvapo hwaMwari chese tinopupura kuti Mwari wabata. Kana bofu unozviona kuti Mwari anga ari panzvimbo. Amen. Asi zvese zvinobva neshungu, tanamata neshungu kuti Mwari uda kukuonai. Amen.
satarisirwa keyboard kana madhamu uvapo hwamari egetina masi baba muzita